Moroi shamwari dzangu, welcome kunguva yerubatsiro TV, nzvimbo yako yekunyaradzwa, rubatsiro uye hope. Nhasi tichataura nezvekuwedzera mufaro uye nzira dzinokubatsira kunzwa mufaro wechokwadi uye kugara wakasimba mupfungwa. Gara zvakanaka, bata mwoyo uye tichatanga rwendo rwedu. Shamwari dzangu, dzimwe nguva upenyu hunogona kuita kuti tinzwe kusagutsikana uye kushomeka kwemufaro. Unonzwa kusurukirwa kana kushushikana. Nhasi tichadzidza nzira 5 dzinokubatsira kuwedzera mufaro uye kugara wakasimba mupfungwa. Nzira yekutanga ndeyekutenda zvinhu zvakanaka zvauinazvo. Zvinokurudzira pfungwa dzako uye kunowedzera mufaro. Nzira yechipiri ndeyekuita exercise kana kufamba-famba kunze. Izvi zvinowedzera energy uye kunyaradza pfungwa. Nzira yechitatu ndeyekushandisa nguva nevamwe vanokufadza. Izvi zvinowedzera happiness uye kunyaradza mwoyo. Nzira yechina ndeyekuita hobby kana chinhu chaunofarira. Izvi zvinopa joy uye kunyaradza pfungwa. Nzira yechishanu ndeyekuita kindness kune vamwe. Izvi zvinowedzera satisfaction uye mufaro. Shamwari dzangu, idzi ndidzo nzira 5 dzinokubatsira kuwedzera mufaro uye kugara wakasimba mupfungwa. Gara wakasimba, bata mwoyo uye unzwe mufaro wechokwadi mukati memwoyo wako. Nguva yako yerubatsiro yasvika. Ndokutendai nekuteerera nguva yerubatsiro TV. Subscribe kuti uwane guidance, motivation uye real life solutions nguva dzese. Gara wakasimba uye rangarira kuwedzera mufaro kunowedzera kugutsikana mupfungwa uye upenyu hune satisfaction.